And you put this in. It's fine, Charlie. Would you mind? Oh, yes, yes, go. Oh, but this is a stone. Taris, você tá essa caminha? Não, changa um filho, né? Ninguém. Você tá essa caminha? Camila, já. Alarm clock. Yeah, you guys book me, so guys. Oh, see you later. Makeup in Gaganaka, I know what's a guess. Because don't she say, she work with say, she should have a Deixa eu tomar zamani. isn't that get up with me? The get up with money kids up with visa, she say white man. Let's make up a batty winner. I don't know what's wrong with this. And she already gets a good guess. I'd like one of those. Okay, let's go and get you one. Oh, yes, please. And this is how we'll get there. Oh, it's gonna rain. Hurry up. Come on, Terry. Well, I never... This is my son. He wants one of these. Yes, that's right. Oh, yeah. Here you go. Oh. What? Can't afford that. Sorry, mate. What is that? Eunice, you can't wait to see me later. Mira,
Nenda kapfeka jumpsuit romba seyazuva iya asi iri yered. Nenda kapfeka jumpsuit seyazuva but yangu ndeyered. Nema all star. Miwo kwanasa aiwa kanasa handisi kudhiraivha guys. Nasa handisi kudhiraivha kanasi ndine motikari inondidhiraivha. Nasi ndiri kutumigwa motikari ichiya kundipika panapa ndiri madhamu handidhiraivhi saka ndapiwa timetable yekunzi nguva dzakati tekuzokutorai saka ndova ndicho ndikurumidza otherwise ndaida kundopindana naye chaiko. Ndaenda naye because vakati munhu wese agara nichipinda vachiti wow ndakapfeka jumpsuit exactly izvoda ndichitoda. So nyaya yekuti vanonditumbira transport. Let's have a proper challenge. Okay, go on. First one to here using your phone, and the winner gets this. Oh, and I'll be the judge. You're on. Ready, steady, go. See you there. I just hang on. I've just got to. Right, okay. See ya. Okay. We are here, and we're going to. Soko unozviti soko bhaye tokubloka pana basi papeji rekumafira kureura nekuzvidhara nonsense washua ameni zvakutombera mupfumi section harisi peji rekumba kwenyera nekuzvidhara nonsense hauna kurirairwa uchiudzwa unoenda kumapeji kwavanonotaura zvaunoda naiwe soko bhaye hauna kutoraigwa niti wakaudzwa kunzi anotokubloka soko bhaye inda unogeza uko imba ina unogeza usa haugoni kugeza but uri kuda kuuya uchitaura zvinhu zvavo imba ina unogeza soko bhaye tatisaone zvitarise paprofile picture yako one but uri kuda kutouya uchitoumani imbomira imbogara pasi. Shamwari mino ndeyangu sha mino yangu nhasiri kuchuniwa nhasida kuwanoti kwaide mino hombe ichachuniwa muchaiona adiki diki nhasi ndobasa remakeup iroro rokuvhara mino hombe dzakadai mino yangu iyi uri kunoti kuda chichinja ka mino iri kuda chichinja patopedza so game pane pasina chinhu. Where is it? I'm definitely close. Aha! Handina fluini. Guys, when I mino, iri kuda chinja. Kodi mishonzika na matikanda mino dzogara dzakangota ikika dzakadaro. Kozinozokera seiko kuinda pashepo. Permanent. Ingweta ina permanent yacho. Tigara takangodaro. Mino yangu. Mino yangu. Iwe. Munopoipani tu. Nai signature. Signature.
ukaona usina kuona signature ya usati waona Sis Melly Medusa kana waona signature kuti handavaona zveshuwa handavaona yeah. Oh well, never mind. I think this is yours. Thank you. kwanza you look different. How? Nai Julie. Hausikona ndikukandiwa ndikuchuniwa. I'm having that. Isi vane mhino hombe tinogara nguva dzakareba pakurarama, tinorarama makore akawanda nokuti tine mweya hatiperegwi, tinofema mweya wakawanda. Imi vezvimhino zvidikitso kungodai kugora nechidhiabetes nechishuga BP kwai watofa hachagoni kufema, kungogora nechiasma kwai hatofa hachagoni kufema. Vhara kuvolume kungogora neBP kwai watidza kufema watofa, kungogora nechakati watidza kufema watofa. Chidiki chigumwe wangachiwa chigumwe watogara watofa. Hamuna power to breathe. Isusu tinochengeta oxygen, tofema oxygen yakawanda. Ani muri kuona saka tinonoka kufa. Vachiseka kudaro kwakaba iyo asiti mazimbabwe nemhino vakadzi makwanda mazimbabwe vanoziva unovasana nemhino vashoma vakakomberwa nemhino sedzenyu kudai umwe akainoseka wamukombedza kuchenukadonovhura yakanotoputika zvakaoma umwe anatokuseka nevidikuya kutiseka kuharimoniona akatakura iri ari kufamba naro iri haunioni haunikuona rasi nokuti iwa hausi pakamera unengori behind iwe uchisekawo. Kasi vanhu vakaenda kuzimbabwe vanozikama nemhino guys, musayeperani. Vakadzi vezimbabwe vakawanda mhino kunge dzamunangagona. Tibatisa kuti mazimba mhino tinozikama muno tinozikama nemhino isi muno. Mazimba akatakura mhino ngavatombomira zvekuchimira navanhu. Ndotoende confidence kuya nemhino yangu iyoyi handitoivigi. Vamwe watogori kufamba nemhino dzavo ndotla kufamba pashi apa kutoiviga kutonga chasiyaisiya mumba achinda pashi. Hai ndotouya nayozve kondo iripo nondoipani totoita zviripo izvo, totoshanda nezviripo, totofema nezviripo izvo zvezvo. Guys, mamona kama nakundita makeup. Kwa makeup ya mkushanisa inowanikwa ipi? Makeup ya mkushanisa inowanikwa kuna ushu. Anonzi Vis Glamour. Ndiye anoniwa ndokunowanikwa kwa makeup. Saka ukaisa paningirikiri ukaenda pa page randaisa lingiro mufu ndanofollow powone ma makeup akasiyana ripapo. Ndiye anoshandisa makeup kit yake ndanitobaziviwe. Wada uziva kuti noshandisa products. Ndoshandisa MAC, L'Oreal, Huda Beauty. Yeah, I use top-notch brands. Okay, anoshandisa top-notch brands. Kuitira vane maskin akashataya nevaya vane sensitive skin kuti vasa-react. Saka anoshandisa ma-products pamusoro haashandisi inoikudi kuendesha tane mazimba akawanda yemutaundi yemumachina inoichi Black Opal. Haashandisi Black Opal. Black Opal kaudeona pamusika paipa imwe Black Opal ushe kuti Black Opal yachipiswa yakubikwa yakadai. Yeah, haisi Black Opal guys. Vana anzi L'Oreal.
Nana Huda Beauty. Mobile guys, ari mobile, ari motikari yake. Saka kana mchingomuda kumutora kuchida kuti wa makeup musuwo yochida kwenda kana kungave kuchechi kumboenda wakavhundutsawo vanhu andika anomaona kana uchida kuendawo kumichato kana uchida kuendawo kupi you just call ye holaye anosvika paunenge uri andika as long as uri muJoburg anosvika paunenge uri andika makeup haisati yapera guys, imbomirai timboitwa makeup process. Trust the process. It's not making sense now. Yes, but it's not making sense now, but chindopoona kuti vanhu ka mwatangatokomenda yakadai achona kuti tichiri paprocess. We are contouring, that's why we're like that. Kuti yazochukisa yazochichenuru imbomira utange waona zvapera. Plus, I think it's the lighting. Ukuthi light rawedzera ndinokuti rakalaitawo futi ri bright waisa ma light 2 iro rikalaita hayo vanhu vavazivere edesi kune uchida kuita taurawo takomentawo ine andoziviri zvemakeup indotongogara nozongona zvapera kuti izvo kuzvadai ndikuti ukakomenta kuti pai wasita light up so ina handizvizivi kuti ndo zvizoitwa sei mukanganisa munhu anoza basa rake hazviiti munhu ngaite basa rake akadzikama atoza zvaanoita kandizivi hanzi anoita how much. Okay, so for a natural glam it's 400 rands and then for natural glam ndiyakaita sei it's just natural neutral colors. Then if you want to go out like bold colors, red lipsticks, cut crease, that's 450. Okay. Yeah. Kwai 400 kuti wa makeup kwa ndoda zviri natural. Then kana wakuzoda kuita zvinhu zvema bright colors izvi kushinge zvakuita mana red lipstick nechichi izvo zvita ma 450. So muri kuona kuti zvinhu zvakati chipei hazvo. Zvinhu zvakati chipei. Naye hapo mashia kana mshiwa pedza kabarisa aunobvesa kana akawanda iyi yatosara yanga kaisa anabvesa pagaba ichi yanga kaisa apa iyi yandaona chisa apa iyi anabvesa yakawanda iyi yandatoona chisara apa iyi yakatodai apa chiona adzima light chitaurai kuti it's too bright adzima light because light rakudangara kunetsai adzima price bozve kuti iwe Jonathan tiku unblock official police wakambo kwa chichoto chito tugare kuseri koko wakambo block kwei unotuka vanhu anditi kwanzi vite TikTok makanakisa kudai hai zve TikTok andizvitarise tukai ndakadi ndinongoita TikTok ini zve TikTok amene koko tukai kunaka watoshanda nezviripo. Kim maghost ati unblock ghost akarikagara rablokiwa rakamboblokerwa uvai wanditi rinenge riri toxic kana rangobloka kudai ritora ghost rora ristori ghost ritori very toxic dangerous evil ghost saka tiri pautogara kublog ikoko saka kana une real account yako kudai zvakanaka chose nokuti unenge uchizvidzora mukomenta mukada kudai kuti ndoonekwa nevanhu vanondiziva vazoti komwana uyu haufako ndochicha kuita ndounhu hwerudzi saka shandisa account yako Kim iyoyo bozve kuti
akaunti yako iyoyo zvekuti shandisa iyoyo. I'm gonna go to Mr. Tauro because my eyebrows sucker. Keep your straight face, Mr. Peter. Yeah, like that. Ekusekerwa eyebrow pencil yako kwanzi makeup artist kuzvanike eyebrow pencil yako. Aiwa, akawanda mamwe aya. Ndine hopo. Hanzi 400 enji 400. Mashiya tukuenda kuma awards. Tukuenda kuma awards. Hanzi aseistari Dorina. Dorina ari kudouyawo. Mirai mugona Dorina akachena zvisingaiti nhasi. Mirai mugona Dorina akachena zvisingaiti nhasi. Ari kudouyawo Dorina nhasi. Ari kudouyawo nhasi zvisingaiti Dorina. Mirai muna akachena zvisingaiti nhasi. Do. Munoti munhu kwaye kana asingatukisei. Asikire chikuramba chingoti ndiyo here iri kulika. Chiko chikuiti. Pamwe kubva. Dorina ari kusurprise yana simirai muone. Kwai nhasi tichaonerera. Nhasi muchaonerera Dorina ari kuuya mirai muone. Atisi madhambosi isu, madhambosi havasi pano wini. Havasiriwo madhambosi. Aiwa life munotopiwazve. Life munopiwa nhasi. Mashi life munopiwa nhasi. Life munotopiwazve. Kuti muone zvese zvinenge zvichiitika mukati momo. Nhasi munotopiwazve life.
Yes, it's not Zorana in the money. Dzipi? Kana kuti vachitaura zvimamai mangofona veka vazvanenge vachitasa. Asajera uno masikati. Vakabva chikoro paya masikati kumbovati totovati 2 hours vozomuka akatanga kubika. Saka tozviona timetable yekuita ikubata ndiyo imwe chete 3 izvozvo. Zvatwa muro. Guys, ndambokutarisai here zvimwe zvinhu panapa guys. Mirai ndambokuudzai. Ndambokutarisai muone. Honai guys. Honai patiri guys, honai. Please. Honai. Murikuona? Murikuona view here guys. Kungoti panapa pa tambo haisviki uko. Murikuona view here? Murikuona here view guys? Can you see the view? Murikuona view? Mirai ndinyatsokutarisai. Kuona handai kuview. Honai guys, honai inoziva kuti ndichino ndiri mukati kudai ndohla kutarisa pasi. Ndinoona sokuti ndowira. Ndinoona sokuti ndinowira neziro ndaitoita zvivindi vachiti ndongororeka ndichiti ndotya maitsi zvingaiti. Muri kuona guys, muri kuona uko kune zveyellow negreen uko guys, muri kuona uko kune zvimazingi zvevana uko muri kuona uko ibuilding 1 nepano ibuilding imwe chete nepanapa iyoyi uko wamuri kuona apa building ibuilding 1 nepano vanhu vanotamba golf. Muri kuona pahotel apa vanhu vanotamba golf motambira pano pabuilding pano pamusoro ipapapa. Ndotla ini aiwakana right. Ndachida kuti munhu anzi ndiana akarara vana vakarara musentoni imomu ndo munonzi musentoni imomu. Thanks Sis Melly. Indotla kudongorera pashe guys. Ndichitwa kutla kuti kana ndingatowira chero ndiri mukati. Ndichitwa kuti ndowira. Aiwa kana. I think it's the biggest hotel in Joburg so far. Because even 25 floors. It's very big. Even 25 floors. Kana kuchibva pasi apa pa ground floor unotombokwira kuinda. Paunobaya chi 25 chia unofamba kuwa kwenda. And then pasi kana ukasvika pana uchidzokera kana ukasvika pa ground floor pane 3 floors pasi dzema parking. I think it's the biggest so far in Joburg or in South Africa man. Akune mwe yakadai. No. So far there. Ndotla kuwa hapo. Chero ndiri mukati ndaka Don't move very much. hakudongopazhe kudongorera ndakatoita nhamo mutumba nezino kuita hondo chaiyo ndatisikagondewa sekuti toda kutoita dzungu rokutodonha chaiko. Aiwa kana haiti ndoitla maiwe. Imomo elevheta yekukwira paino kuzokwira kusvika kuno paya ndendawa nedzungu ipo paya kunge ndichadonha. Ai kana elevheta ngaingoitawo 3-4 kwete kuramba uchingoinda.
Ari nakufona. Asi Dorini kwa mvura nekuno. Inini kuno kusendo ndikonza kunosvika kuJoburg kurengi. Asi Dorini ka. Asi Dorini une mafanisi naiwe. Hasi mafanisi akuita. Unoziva kwandiriwe kuno kusendoni. Ndokuzodzoka ku Braamfontein uko. Todzoka place kwati kuendeka ku Melrose aki kuno kuside kuno ku Melrose aki. Saka iwe ndonipa utoya kuno nokuti ini ndokwanditori kunoko. Iwe unopinda ukuya nechiwe kudriver BM yako ya. Kana kuti kupinda muUber. Ndikutsvagire address ndikupe address unongoisa pa Google Map inokusvitsa ipapo kana uchipinda muUber unongova pa address vanokusvitsa ipapo. Nyara dzinoda kuenda kuma awards. Okay. You can say. How was it? Yakadikwa scan. Kamera kuti amika pezoni champopotera vile mwe. Alright, Sis Melly. Wana asingazundoka muraiwa isoke ndo uya ndopaziya padhuzapo. Ndinouya ndapuwa address nemunhu akanditengesera ticket.
tiketi saka aiwa imi matoko here because anga ndi tinofanira kusvika kutanga na6 saka aiwa ndinouya handina kuziva ndafunga kuti pamwe hamene muri around but its okay sisi ndinouya kana murume wangu asipo ndoshandisa uber because padhuza ndongopinda pauber ndina uber wangu anofamba neni zvangu kana murume wangu asipo handifamba nemota tikadzori kuibonderedza ndaidaka saka its okay ndapuwa address simeri saka ini ndokuona ikoko ndatotopedzana Tony maona wacho nai malashes ngatimbowa comment section malashes guys toisa akareba zvakadini toisa malashes akareba zvakadii guys mirai tionesani apa nokuti kana muzondiseka mufunga kusanudza kuti ndini ndinenge makandisindisa izvozvo aya madiki right pane aya umbona pane aya malashes aya kwanzi medium wakati long ones kanzi the longest alright mirai kwai 60 ndochindogozviziva kuti zvinotombowe nemasize ndo malongo pane aya alright mirai ndidai so pane aya akasiyana mukona aya akareba aya anenge ari padiki toisa kupi right kana left here right kana left here guys kwanzi longest moita ngehuku yechiboy right kana left here the second one's aya alright right ndeayaya right ndeayaya hanzi right keti ai but iwo hanambonyoreba ari kunzi aya yacho hanamboreba I think let's go for this since it's a night thing. Okay. Yeah. Right. The guy said to one. Mirai to one. Guy said to one. No chicken. They're too long. With the beauty. Hands left, right, left. Hands are watching. Okay, my sister can see. Let's wait and see. Kumudu tenga kushindiraya. Maji, Pane kusema inoshanda. Ndio bata siri. Kwa ina chukwisisa. Inacho but ukachishandisa kunovhara. Inobva yanamira kubva kwabhara. Alright, because now they feel heavy because of the glue. Once the glue are warmer, they're gonna feel lighter. That's such a kids actually. That's how I polish the face and clean the lips.
Yes, they are. Very comfortable. Look up. How does it look? I'm going to kunamira nani pasasi. Oh, I said you're fine now. Okay, can you look up for me? Like that? Yeah. Look up. That's about the same as this one. Are you fine? Okay, so I want you to look up, just your eyes, Jet. Open for me. On the side. Very fine. This side again. Look up. Very fine. Okay, last final touches. Nawe Medusa, chete. Unogodita nice makeup uri ghost unondita kupi naye asikana. Iuri ghost unonditirepi kumakuva. Iwe ngori munhu zvendaiuya. Unozvauri ghost saka ndaizoya kumakuva here ekuware news. Uzonditira kupi. Nawe Medusa chete. Apa makwaba zita rangu. Ghost about. Ghost ake. Hakuna munhu anonzi Medusa. Apa wakwaba zita rangu. Hauna kubhadhara kuti wakushandisa zita rangu. Inorema kastai. Powder yetu topedza kutona down. Asati. Okay, hanzi asati atanga kupedza kuita tone down then ndikiri. Hanzi asati apedza kuita tone down. Hanzi asati apedza kuita tone down. Achapedza chamboita tone down. Hanzi link yeInsta account iri kundirambira. Okay. Shandisa phone number. Tora phone number ngokusendera ku WhatsApp. Save a phone number ngokusendera ku WhatsApp kwako. Sis Melly vachaposta the pictures and then vachaisa link kana ichiramba. Yeah, kana va free nasi vari busy vanotozozviita mangwana. Kana temtem. Vachaposta. Kwaindamirira ndezire bhuzi. Hey! Kuti ugoedza kutora mascreenshots aya unotora nhasi kimumira. Mascreenshots here. Ndoanenge muchida riji. Munotora nhasi mira henyu.
iyo dress iyo fashion disaster kumana zvinhu zvefashion izvi disaster wedu weyoga yoga mhendo tongozviona kumberi koko chero ndapfeka iwe chero ndavhara ngozi ukatoita aidhekika chero wafamba chete vana vangu handina 26 Any preferred lipstick color? I think the lipstick red. Let's go for the bright one, aren't guys? The lipstick toita bright ka kana pa red kana pa maroon up. Toita ipi color guys. Toita lipstick ipi guys. Ko lipstick toita ipi guys. As you say. What is my size? My glitters to highlight. Since it's a night event, we want that glitter to pop out to highlight your features. Alright. Okay. Hanzi red face aizoremere. Zvino kana yarema inondiremera ayo murizo ndichinda nayo asi ndakaitakura. Hanzi what color is the dress? Katingoti black gold. And then red will go. Red. If it's a gold dress. And it's a night event. So we want colors that pop out. Since it's a night event. Okay. This is a red shoot one. I make up to go ziva. Still zvinhu zvekujobera pamagrasi zvekungojobera chero zvandaita ndichinda kuchechi ndatopedza.
just gonna wait for it to dry. Okay, so this is to make the makeup hold. To hold. It's a fixing spray to fix all the makeup to make the makeup sit well on your skin. Which are musa sweat and all. Yeah. Better phone the lighter my lights. Continue. I'm still going to take. Okay, don't ndafika. Anzobona ndafika. Yes, ndona. Because I feel like the lights are too. How is it, guys? But I even buy glam, guys. Even buy glam wadata makeup. Makumo ya malafu. Nima mchiti shakashata wan. Makumo ya wan malafu. Nima lex. Makunya zama mwaya wan. Munita kuti imi timireti. Ti isa iningiri. Ewe kasonyizo kutari tu red nita unge ashawo shewe. Kasita red sita unge ashawo. Ashawo iti aiwa. Baby hands baby. Amuna chekuisa pa my baby ya. Okay, tichakuita. Kim kwa mino ya point kungemuru kuyagadziriswa ka masana haina mandesa ndakadai haina inenge mvura chete baby hamuna I have kwaita chida red yakati ba timedzere red vowedzera zvuti kwa umwa coke drink rosa rakati red is glass rosa rakasara zidida aiwa ndoshandisa hangu make haisarire pamaglasses inosara ayo but haizoita se and she's really good akapingwa right. Thank you guys. Chibva mamufollow up page rake nekumu vanoda kuningirira vanoda kubhukawo kuitwa yes red nai medusi iwe sister wangu saka wazobhelieve wazobvuma kuti agona ka wanga uchiti ndiye kumakuozo ndicha wazobhelieve akakuti agona makuti wani anogona chichichi wato munomira moita patience munopedza handitika anziwedzera red ichiba alright towedzera Pamela Due, thank you Tetezi, thank you moms. Hands eyes are okay. Naika that's the name of Kita is chaiko. Zvaitaka. Hands ari puyu. Padenga fungai. Padenga utisa padenga pani phone number yake. I'm in Randburg. We are I'm in Randburg, guys. Sis Melly is gonna post the pictures. And then to know is a link. Please follow me on Instagram. I'm gonna open a makeup studio. Please, guys, mundi support you. Mume wedu guys. Mume wedu. Ma makeup artist osa ngakazara mu inbox mangu. Vedu vafuma wakazara mu WhatsApp kubva kune 1 uya vachida kuuya vose. Sorry, vedu they can only be one at a time. Next time patichaita futi zvimwewo ndotora umwe tingo supportana takadara tika tichingo marketana anzi papi murandibeg. I'm in Cresta, but I'm mobile. I'm mobile also. I'm in Cresta Randburg, but I'm mobile. Saka ndinouya wherever you want me to come. Right. Saka ndinouya kwese kwamunenge muchida ari ku Cresta ku Randburg, but ari mobile zvake. Anozouya kwese kwamunenge muchida. Anoita zvinomuitira. If you want, you can come to me. I can also come to you. Yeah. Kwaipfeka isusa vipa live hatina zvokuita nhasi so ndikagara ndakukanganisira idress rangu kava hamudi kusurprise kere nhasi ndimbokusecha nemwoyo ka uchiti konsisimeni wakambopfeka iko pamuzondiona tada mozoona ka time zvino mukagara ndakutarisa iko zvino shine yatopera maprice hanzi 400 ne450 so hanzi muri padhuze ndiri kutouyawo ingotora phone number unomufonera chirega ndipfeke ndarega ndingopfeka hangu tiri palife ipapa ndongoisa phone number mona ndichipfeka kwani tiri vakazi tose zvevasa pane vanhurume varipo here apa vanhurume muripo here apa vati where yeah ndaiona missed call yeah it's fine hanzi wema earring akareba ndine ma earring ere nayo alright
totora mapicture mapfeka nditi towedzera red iyo kuti kana mapfeka saka chiendai henyu ndoda kutora mapictures for advertising. Ko link yedu yaramba sei? Kana inogona kudaro yoramba but iriyo right kwaichipfekai saka zvondoitai muramba muripo andika ndongodai foni ishi muna madziro ayo tindipfeke ndodaro madziro kuti muripo ipapa kuti ndipfeke nokuti mungavaiwa nokutora mascreenshot kwaandokuziva ndinenge ndakazokasiya iye nazosiya chiti iye ndozvandikuona makangana maearring aitoitirida maearring because ndakainawo because ndaifunga nyaya nice dress ndaifunga nyaya kuti ndezva nemakachena wako ava muri wapedzana nhasi. This is beautiful. This is nice. Sure. Nice. Can you go to the door? You do something, keep him cut. Dress without for any tight and cut. Alright. Girls is not around. Could you watch it? Sorry, I didn't find a pick and almost the lipstick at chocolate. Alright. Achia undofamba nayo. Ndofamba nayo. Ndokutomboratidza vanhu venyu apa maproducts amba kuti vamboona rega ndipfeke zvakanaka. Basa redu. Bedwe ndipewa ma-earring. Ndipewa ze ma-earring asikana. Hakuna ma-earring kunoko. Zvandakanga ma-earring naye asikana. Chitongoti ndipanyaya iyo yesitown ndandisingagayi kuti mucharuka mamusingazivi mucharuka exactly. Ndoda ma-earring. Ndopakaita mistake yo. But still makachena Sis Melly. Vasikana ibvisada vanhu vakachena ma-odds kona vanhu vakafana kuti right hand iyo apa todi nemakachena still. Ndikatimboisa ichapa tivasarudze tione vagoti tipfeke tisene madhaisi tivasarudze toisa chipi. I think toda kuita surprise kaSis Melly. Vangoona mabhedza. Because apa vale I like this one. You try it tione zvese kuti toisa chipi. Sakafara icho chichi mawana moyo ka iwaino moyo muri papo iwaino moyo halo nobetsere kupfeka ichocho ichi ivare ukanga wazvaune bandire lumbu asi handisikone pahadi handina dumbu nekudaro mazuva ano ko zviri kufaya ka mazuva ano padumbu apa handina puresha itabhokana kuzvidhinya nemazibhandi aya hai exercise chete kutopera neexercise chete mazuva ano zvekutoda chiri right chifangota taiti afangota lusi
No, chiri too tight. Chiri right. All right. Fara. Yo, ndokuchitadza. Chisimudzire padenga kudai. Handisungudzi paya. Yo. Une artificial nails. Shakira. Uyavara. One chikumenje na sanda pisa na chisoka. Uya Shakira. Kuri dzakauya. Shoma mutarisira mairi munoratidza ndafambizve ndisina mairi ndifunga mairi kuti afana toka mairi eblack. Ndakatokanganisa zvikangu. Ewa earring. Pa earring pane patorasika. Fara kumasuro. Vane nzara vasogona kufara. Ndatadza. Manetsekana ka? Say. And you look good, Sis Melly. How you look good. Earrings, no earrings. Magazichenera ko. Ndine challenge one man. Ndofamba mushonga wangu. Masinus spray. Oh, sinus. Spray ni masinus. Ndotokunzwa even pakutaura. Ndofamba nayo. Yeah, famba. Mapa good day. 36. Zvatoda. Zvamune muchiti kuza papanobva pabuda kudakisa. Kazanoza ndikuslima. Saka zvakanga riri kuza weight. Right, fine. Over a sippy. Very good. Taba do say almost. Yeah, very good. Hona na mvuko kwa pesa bori bakuita nkona. Hai. Ndio sababu. Yacho.
Unotofamba makabata tildas. Ndinokamera kuti dress Makabata muso wenyu. rakasimudzira mudenga. Yeah, pinzai futi. Pinzai. Yeah. Kuseri. Mabhutsi izvi kana vanhu vachinge vadha kwakati takura tabatira maoko. Haiwa zvedu. Toda kutorova chigete chaicho. Chimukoba. Kukurira tobatira maoko. Bate vakodi. Ivo munotora mapicha. Ndoda kutora mapicha mirei timboratidza vanhu zvakaita Sis Melly nhasi. Mamoyo. Mavaona here guys. Toratidze tail. Hazvisi kunyatsai guys, garai magadzirisa sati aenda uko guys. Garai magadzirisa sati asvika uko. Gadzirisai. Gadzirisai sati aenda uko guys, nokuti pane pakatoipa tinganosekwa mberi uko. Chigarai magadzirisa tichiri pano sati aenda. Butsi yakatovhagwa right. Sikuonekera. Pasvita maiyeni guys, ndo handakangamwawo. Maiyeni ndakangamwa kumba. Munoti vake kushandipoka tumashake tumanobhuta woningovharidzirawo. Panyanya kuta tu plane apa. Boka. Chitora mupicha seku. Polato here guys. Polato. Tisi kunyadzisawo here guys katasva kumberi uko kuna vamwe. Tanga kusekwa. Kuchiguma makapfeka. Sit here on the chair for me. That's a Polato. Polato bo. Gorgeous Sis Melly. Bo. Can I have Polato bo? I'll try the angle. Itu ya kutora mapicha. Ita kutora ndo vanoziva kazvainga Iwe titorere shamwari kuvadzidzisa. Uya kantima yeni tiubairire tinogona kwangosiya koko. Nyati pawapfekedza torapfeka maearrings. Ausida kuda kanai. Nditarisisa. Uya ngubaya umirapo usabude kufesa. Panyanga tu plane. Hey, nafa kuti ndipindewo late karo. Kana chitendewo kamusoro. So that nditosvika nasvikira nepange nichitanga zvo. Handiniwo guys. Zvaitara. Pause and my pic. Let me just take a video. Wakubuda singi Sis Melly. Serious? Wakubuda shem. Okay, I'm gonna do pictures. Hand it over to you. No, I looked already. My picture, no. Yeah, mamu. Is the lighting okay or it's too much? It's fine. Okay. Thank you. Right guys. Kabegi aka. Kabegi tinako kabegi aka.
titakangobatawo kabhegi ako zvotodii Kuti zviti- Mama, there's a tune that is supposed to be there. where The tune. yeah I removed it I didn't want it Smile. Perfect. right guys muchibhegi umu hamuna kana chandomboisa munotobvisira mushonga wangu spray yangu yemasainasi kuti kana zvatanga uko spray you need it spray yedu iyi tofamba nayo toisa mukati muno kuti zvichazvifamba sei spray haisarizve watava kubloka munhu unoita kuti munhu anopenga urikopo right but by 6 atove 9 past 6 No, don't worry, do your thing. vachauya You don't go to my picture. I want to get as many as. Then I'll just choose the ones that I like. Perfect. Let me pick up my stuff. awagona wena guys ndemusapotewo mukadzi wedu sapotai umwe wedu uyu please as a belief arikuda kuchata vaya vakuita mapati mapo weddings machichi what please support guys glasi Don't I was there? She could piece like a smell. Let me pin that. You only told it since this smell. You don't want to be on a Makuchaka. Smelly smell. Thank you. Thank you. right guys saka matibhoka hanzi muyo kunondiite makeup pamwe ndingasimukwanisa pane madiaries mulipstick yachinja yanaka one guys yawedzera one yanaka one kamap hanzi let's mouth Kim the unfortunate part is Sis Melly is not even getting any award Sis Melly havasitombotora award Sis Melly vari kutonopa kwanzi brush kugotsi uri right iwe mune chibrush vasati vaenda chakira brush kugotsi uko because isati nakuya nechibrush hanimaona ini nde ndichitokuita basa rekupa vamwe maawards hamupawo vamwe maawards ina handaa award ripo ipapa guys pakaisawo vamwe vanhu vanoda kuti muzikanwe vari kuda kuti musapotewo muvazivewo vanoita zvinhu zvakanaka chaiko asi musingavazivi ndo varipo papapa hello yes wodi orashapi kamera lady wedu wepadairis anenge akabata kamera kamera wedu ndakatoita zvokutomutengera tiketi kuti awane kupinda kuti imi mubate chikosi setagara takonzeneta nezvekukuya anenge achitadza padairis zvinenge zvichiitika saka ndakati vanzi vari kupiwa ndakaita se dzosebaya pachaji vari kupiwa ndevataka vanyuwani like timuchaona tine vanhu vasinambovhera vakabatawo chinonzi award vasingatochizivi chinonzi award guys but vari kuita a lot of things in the community but because havasi kuzikamwa and they cannot get kuvanhu handi mazviona maawards anga aramba achingodzokoredza kusame people each and every time achingoenda kusame people handi maona so we wanted to give watching
hanzi masleeves edress murangarire kuramba muchingomagadzirisa sindi zvemasleeve izvi kuonda kwandakuitawo zvenaiwe sha kwakusirima ndakuti vane votasa zvemasleeve vatedza kutasa zvizi zvoku kwakabatana uku kuzasi kwakabatana uku musiye ngavasiye zvemasleeve vatasiye padumbu apa napamahips apa pakabatana napamagara andakupfekera mafuraudika hanimaona saka kuti muzodiwo muzonyatsokuvaona hanimaona saka varipo seke vana the likes of ana mhosva havana ana mhosva muzati ari kuita zvinhu zvakanaka seka ari kugonawo but angasinawo kumbodiwo haangasinawo chinombonzi award hanambovhera akadiwo akanominetwa kuti apuwawo award saka kuti tivasimudzire kuti varamba chindira mberi zviitewo kuti zvisvike kuvanhu vakasiyana siyana timbopa vamwe vanhu vanyuwana musingaziyanika varipo varipo saka ndo vatati vanga vachiscoutwa hanimona maivhota tatakaisa linki vanhu vachivhota kuti pana ningi ngapambopindawo ningi pana ningi ngapamboendawo shu kwanzi fura tozini vamaips maips aripo sha haasi kana itombotengera aya aripa chero shure yacho iti hayi aripo mahips aripo hanzi apfekerei mukati masleeves asaramba apfekerei mukati good idea good idea namoni unoona zvaona kuti kuwanda kwakanaka ka dei ndangoda kungoita self zvotuka ndapfeka ndoga haibudi kunaka kuwanda kwakanaka watouya neidea kwayo zvapfekera futi zvatoita handikwana zvatoita zvatobuda po good ona manje waita akoena ndachangonisa kana kukwiridzira nhasi chikokwiridzira izvo pane plan yekuti nogona ngopfekera mukati zvikatongofaya right so guys mushari kurira shuwa asi panawo paaward zvongoperera kurira pafacebook asi kana ndimiwo guys zvongoperera kurira pafacebook come on ngati honest oenda kungoenda kunzwa wakwira ndege oenda kunigeria otonofarigwa vanhu kunigeria ndo votonomugamuchira chitomupa zvinhu achidini isu kuno kuzimbabwe kuafrica kwacho kwaanobva kunyika kwake tambomuitireiwo semunhu ari kurira hapana hanimaona hapana saka tochida tiva acceptawo tivafarirawo todza kuti aiwa zveshuwa kuti vafamba vachidiwo vachiita then next time kobudawo vamwe kudari kubuda mukati menyumu hanimaona umwe ari kubudawo mukati menyumu hamene kuti ndinoda ndiumba magadhalina hamene totiwo kwauya lumba magadhalina ngatimuonei totiwo aiwa guys mino ndinai hangu asi bhodhi ndinai ngatione chokwadi guys mino munotaura zvenyu asiwo kadi mutaura chokwadi pabhodhi here bhodhi iriti bhodhi ndinai imino zvayo asi bhodhi ndiziriti muti mwari haangazokunyimi zvose haangazokunyimi zvese obva oti mhino hombe oti okupa zistructure kuti chidumbuko zenene magaroko zenene uita fulati bhesi uchiya kana nekahips inema mwari anotiwo apa pamwe vonyatsogadzisa kuti kana wakafuratira kudai sandatendeuka kudai vanhu vachiona bheki nafasanga achiti maiweka getsi pandozodai ndopano kuzotiwa asi ndambodi hanimaona vere mushuwa here thank you agona shuwa tafekera mukati zvaita tasaimona agona imatoro kustokwere kanomira murume well good mwiti kwa coffee no, I'm fine. Yeah, so guys the guy timbonoona kwanza wakakona chanovhisa pfuma kichini ngavabvise hawo vanodla vana mai vangu vangarega aiwa ndine lodi chai kusviroko lodi yese ichkai guys saka ndizvozvo chirega itinde handika tozobatana kumberi zvino ndikapedza zvose pano kumberi kwakuzonakidzi kumberi ukoko handika mozonoonawo kumberi uko yes I am ndiri kunopresenta somebody else wone award vanhu vakawanda vari kupresenta akasiyana siyana vakawanda hati vana titetilda vari kupiwa award vana havakawanda vanhu varipo vana anozani tino chinyani uyauya tino chinyani wekumbodanana nemusouth african uyauya akaita chichi varipowo hanimaona varipowo iyo zimu celebhu nhasi ndinobada kuvakiyakiya zimu celebhu yenyu iyi zimu celebhu vakufana vakomana vekuzimbabwe vazimu celebhu echipeji chava varipowo ipapapa takadovavhotera futi asanga chingoti shaudha chingoti tsvinyira zimu celebhu takadovavhoterawo chikati vamwe vedu varipowo futi papapa nokuti vanongonyora vachingonyora next zvatoguma next year tichida kupa vana mbingauldo vowanawo award ana mbingauldo tv handika nana
Mbingaldo na uyu wangu uyu ane tu wangu ma-TV andofarira strike up. Mbingaldo na zaniko imwecho nozaniko nanditarisi ndikarenda kudzai ma-TV 2 ekufollowa guys. Pane ma-TV 2 ekufollowa, ma-TV 2 ekufollowa aripo. Yeah, nditsvage ma-TV 2 ekufollowa. Yeah. Right. Ingoda TV, Ingoda TV neMbingaldo TV. Two ma-TV edu aiwa moshagara ari kupuwazve, moshagara ari kutopiwa ka, moshari kupiwa. Ndikutoreva kuti pa next year apa ma-TV maviri aya 1 vanofanwa kupinda handika nokuti havangazitika vakazokwikwizana vari tu panozotinetsa kuvhota. Anomaona haini hangu ndoda Mbingaldo neIngoda TV. 1 wacho vanofanwa kupinda pama-awards apa next year vanofanwa kunge varipo. Anomaona pama-awards apa next year vanofanwa kunge iripo. Aiwa Mbingaldo kana kuti Ingoda TV, Ingoda TV. Saka guys, indai munotedzera hanzi Mbingaldo TV. Kadari kuya nazvo Mbingaldo TV. Saka guys, indai munofollowa inonzi Ingoda TV yanti vari ku Instagram nepa Facebook. Koita inonzi Mbingaldo antu ari mumwe wedu pano zvokutodaro. Anomaona Mbingaldo TV modiwo ma-TV maviri aya toda kuudza chokwadi guys. Pa ma-TV maviri aya chokwadi chandoda kuudza pa-ma-TV 2 ma-TV Ingoda ave netime yakewo yakati aripo, asi obviously haana nguva yakatireberebe. Mbingaldo akatanga tichitoona manje. Anomaona ma-TV aya 2 ari fair guys, hatidi kunyeperana. Mona ari fair ma-TV aya, vanoposta zvese zvakaipawo nezvakanaka. Zvose vanoposta, havasarudzi kuti ndiani uyu ndiani. Chero mukona kuti even Dorini akapinda manje vari kutomukandawo kumusapota in a way. Vanotomupostawo vachitotorawo vachitotiyazodai, ende pavanokanda havanyori caption yekuti munhu atuka kana kuti caption yekuti vari kutuka. Vanoisa caption yavowo inenge ichingoriwo uchichi vanhuwo za comment section obviously inozvitaura zvainoda ungazoicontrol. Anomaona but vari fair, havana kufantarisa kuti vari kungo very fair pane zvese. Saka wana ningu ari fair vakadai so ndio vatoda mucommunity ka. Havana tukatarisa nhingi tomanyana nhingi ndiye unechimuti. Makamboona kuZim Celeb rotonge page raJafa. Zim Celeb rotonge page raJafa mai mwana. Kungodai vakaenda zvaJafa. Kungodai vanenge vachishora favor vanhu kuFacebook. Kasi vanenge vachiuya kuFacebook vachozora hanzi Facebook yazodai, vanhu veFacebook vazodai. Nokuti ivo kunonzi kuInstagram kwavoko ndiko vanonyanya kushora vanhu kuFacebook. Facebook yazodai vanhu veFacebook. Kasi paFacebook muri kuda inhikiri maviewership edu, muri kuda kutihodzera namba pamapost enyu tichikomenta. Kasi munenge muchishora imi regai tikudzei imi vanhu venhikikiri veZim Celeb asi tinosangana nekumaAwards tozokudzai in person kana kuri kuti mauya nokuti muripo kana kuri kuti mauya ndozokudzai in person. Nyaya iripo ndeyekuti hanzi ndeyaJava meni. Nyaya iripo hanzi is it not andizivi Sis Marvelous but unogona chikopo Java this Java kuti ngonongopropota na Towers uya DJ Towers na Java ndozvo zvanenge achingoposta ikoko kuiposta zvinhu zvemunyika zvinhu zvakanaka zvinoitwa naumwe imboposta kuti tilda imboposta kuti tilda ikoko posta kuti tilda kwenyu kokoko unonzi kuchi ku Zim Celeb posta kuti tilda vapostewo mutaure kuti zvokwadi mumbo appreciatewo chokwadi munoti appreciate Java unokandira vanhu chingwa kuti vagamuchire chingwa achikanda mumhepo kuita vanhu sembwa ndio vanhu munenge muchingoposta ana Towers kuya ndio vanhu munenge muchingoposta tipewo break. Saka isusu hatitotongona kuti makatongodhakwa so content yacho yakatongoti dhakwei. Saka vana Mbingaldo ava nana Ingoda at least vari fair. Anomaona kunonongwa munhu wese anonongwa nemarara osewo anenge achingokandwa ipapo kuitira kuti vanhu vawane kuziva kufollowa zvakanaka. Munoziva Facebook guys kangoita certain people ka haina kids. Facebook haifaniri kuita certain people. Ndosachiti guys uyai mose paFacebook apa tinokwana tose paFacebook nokuti uya kavepowo panenge asipo toenda kwanhingi ninga hapo ninga aripo ninga hapo inogara ichifaya Facebook. But tikatosikama kuti nhasi hapana live kwaSis Melly, hakuna live kwaMadam Boss, hakuna live kwaMaititi, kwaZuva hakuna live, kwaMhosva hakuna live, kwaMatigima hakuna live, kwaChijanduko hakuna live. Mona ndiri kuvaverenga ka kwaSwaga hakuna live, kwaMama V hakuna live, kwa Yoko hakuna live. Ndo vanhu vacha hakuna, that means Facebook yakati zi hakuna Facebook yakatoti zi. Hanimona kwaketa hakuna, kwakuka hakuna, kwaDorini yapinda manje woko hakuna, kwatiselicious hakuna. Ndo vanhu vacho handiri kunyepa. Ndo masocial life chinangoripo. Hanimona ndo masocial life mia muzwa ile
kwainogadzigwa yagadzigwa airline guys airline kwaigadzisa airline yaita airline one haina kuita brush airline ora ita kugadzirisa hamona so that tiwane kugara chinakigwa paFacebook kuti nhasi kwanhingi manyuwa totovada ma-upcoming aya kwa evidence evidence wo kuti chidaro anomona saka mona tani mukona tine namba ivana paFacebook nemasocialite mashoma hamukuzvati mashoma hamukuzvati mashoma ka masocialites kasi nenamba yevanhu vari paFacebook masocialites mashoma saka anzi mubhanditi woku ari kurirawo mubhanditi wokujera kurirawo you see akapindawo manje mubhanditi wokujera nda kupota chipost kwawo iye shumbawo andimona ari kutorirawo kunyaya dzejeri munoona zvino iva vaiti izvozvo vanenge vachingoposta Jaffa naDJ Towers Jaffa DJ Towers vane vachisvora kunge kuFacebook kune vanhu vakadhakwa vasingazivi chirungu vasingazivi chamari isusu tiri vegeto isu zvokuig kwenyu kwamene muchida kunyepera nechirungu tingakuzere zvibagwe tongozvionawo wani zvibagwe zvizere kuig saka musasvora Facebook zvoda ndokwatoda kuno kumapurasi kwatogona kutambira asiwo kana mationa musada kutisvora handitika ichoisi yedu kuve kuFacebook achida kuendawo kuig tongoenda asi kuti ichoisi yedu kuve kunoku zvizere zvibagwe wani kuig zvatichingoona kuti chibagwe icho hanzi jando anawo award haana sindofunga achari wanawo pamberi apa haana asachari wanawo pa next time apa tiri mageto isu tutozvichigete isu kugeto hativhi zvekuno chinda kwaiji kodi kuzere kwana ikukuya tiko isu tongoenda kuona chidzoka hanzi ndakatombobvunzawo thank you chiratidzo haana hako jando haana hanzi tione shangu zvondodii zvondosumudza gumbo kuti muone shangu guys shangu kani muchazoona kana ndabvisa foni shangu ndedzesilver ndedzegold sorry shangu ndedzegold ndiye randbag futi iyo ilizi irandbag dzese hanzi check time aiwa ndikuya kuzotogwa zveni nditomirira mota neyako nditora saka chero ndikagara pano ndingomirira mota neyako nditora pano kwanza zvidi tuma shamwari magi ini ndiri gete shamwari chero kanipfekedza zvekupi zvabva kupi shamwari chigete haunga chibisi mandiri you can't take the ghetto out of me sisi Winnie thank you sisi Winnie for your support aiwa kazvakazoita ndaveko thank you kuda kundimanikidza kuti iwe magiwe kuti ndiite zvinhu zvesalad nokuti kwakafanira zvakanaka ngavatongoza kuti iri ghetto I must be me I must be real guys zvokupretend nenangu handizvigoni guys I cannot pretend kuti kwandidoita zvechisalad nokuti kwandakapfeka dress dzechisalad haakana guys it's just a dress ini ndini I must be me yes I must keep real to as in me yeah yes hanzi Helen ku left okay nasi kwai ku left hakuna mira mushi ndina shofa ndiwo ndakatomirira ndina shofa I'm too talkative ndoda kunofadza vanhu ndingoita zvitsikatsika kana that's not me guys muromo mangu katonhu ndifa kuti ndikatosvika watondifila kuti vanga vachitaurisa vangu vari pano ndo signature yangu iyo ndo zvandiri Nicholas nchagoziva ndeya kudhara iyi chagoziva ndeyakara chekudai hei chikasvika chikafu chapira ndongopopotawo ndongopopotawo kuti mungarima chikafu kana kuti chikafu ndokuti muZimbabwe kuti chikafu ndokuti muZimbabwe If it's nice to bring it for me. The kids are not allowed there. Havana jail guys. Havana jail. Indi ndakanganisa wangani nangu tingo jail. Havana jail. Atuchaka chibrush uti tingo wana kupolisha. Chibrush. Tungo chaka chibrush so.
aripo Ivan, varipo zvikwama zvangu izvi. Chi? Amene bvunza. Vanda zvinhu onai. Zisoro seri pashi. Zisoro seri pashi. Ndichamutaimira zuva ndio unofamba newadhropu yose mubig mami chiwadidi make ndoposta. Kwekana makudya maindo lipstick. Ndotodla zve. Ndotodla nemaoko ndotodla nenhingikiri. Oh, chef vhudzi rangu udiyo kana hawa ndichitevera zvema-hours izvozvo. Kwai akandifira here ma-eyebrows ake. Eyebrows akasimuka here. Right. Chiregai tichinda guys. Chiregai tichinda ntika ndokuinda tosangana kuma-hours and ndakuinda guys. Chiregai tichisangana kuma-hours anditika tosangana kuma-hours. Musainda kure, musaenda kumabhawa nhasi tiri pano anditika tosangana kumberi uku. Bye bye.